zvinochinzwa iko nguva yese izvenge zvichitinetsa isusu kuti sei chaizvo nyika yakazara mabishop tinoiziva kanyika yedu yakazara mabishop kona tukona vengi vasingataure vengi vasingataure zvinoizvi takakurovera maoko manje takakurovera maoko mauya manje papamposition yenya munofanira kuve muri ndozvinhu zvamaifanira kuita kutara dai nyika isina kumboparara kusvika payasvitswa nevanhu ava ende musazomira taurai everyday kusvikira mharadzidzi mbavha idzi dzaenda idzi musamire ndozvatainge zvandaitaura tarisai kumavhidhiyo angu ndaitaura kuti mabhishopu munofanira kutaura hamungaregere vanhu vachiparadzwa vanhu vachiurayiwa ndozvinodiwa namwari izvo vanhu vachirara vasina chavadya vanhu vachitiza munyika mako munyika mavo pamusana pevery few individuals ndozvandaitaura kuti taurai taurai musadzokere kumashure uyu mukadzi ari kutaura uyu mukadzi wamutsvango uyu chiiko chinonzi mukadzi wamutsvango ndaenda arobikira murume wake nemari yavari kutorai mari yevanhu vari kushupika mari yemishonga mari yemarodzi yavari kutorai enda unogara mumbai wemukadzi wamutsvango yavosiyana nepolitics idzi zvese zvauri kutaura zvekuti civil war civil war inotounzwa nemika imimi muri kuba mari ndiani mumwe munhu angaunze civil war yava kutaura iwewe inounzwa nemi 90% yenyika isi kusenza mari yacho iri kutorwa namunangwagwana uyu sbc moyo zvino ndoda kukutaurira kuti ubva uziva kuti muzimbabwe mune 7 million vanhu tarisai mumabhuku enyu verenga mumabhuku uone kuti vanhu vasiri munyika vangani hondo yacho iyo hamumboivhara iyoyo mazimbabweans kwese kwaari zvino akutaura kuti we want to fight for our country hamumboivhara zvenge muchiita 40 years dzese idzidzi hamuchapapfuura apa because mazimbabwe they are prepared to fight now kana pasina kuwiriranwa apapa hazvichatongeka hazvimbotongeka majeresi akazara nevanhu mainocendi vanhu vasina mhosva vanhu vari kuparadza nyika vachifamba free panze tine chichemo chejustice kaizvo makuti crisis hamuna munyika muri kuzozi crisis hamuna munyika pakudiko zviri kundishamisa ke hamuna crisis pakudiro majere akazara nevanhu mainocend people vamajere mbavha dzichidraivha ma4x4 dzichirara mudzimba kondo crisis hombe kaiyo yokuti mbavha vana sp moyo naemason munangwagwa vari kurara mumba maprisona azere nevanhu vasina mhaka chijudiciary ichi ndakakutaurirai kuti chijudiciary ichi ndo chatinofanira kupaza chijudiciary ichi kwatakananga tinoda kupaza judiciary totsvaga vanhu vasingatambire mari ndokwapararira nyika ikoko ndapedza zvangu akomana.